Penelope the African Princess atuka Maitt akati ari kuwisha kuti album launch ravo rive flop. Apedza ipapo ndokumbira ruregerero kunaMoreboys munetse pamwechete natete Mildred. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Anga achimbohypa Maitt achipusha kuti album rienderere mberi, but ameno kuti vaitana chii kuseri azongonyora pa wall pake akati pedwe Maitt muroyi, I pray and wish kuti album launch ravo riflope. Ndobva ataura maparts emburugwa asi atisingakwanisi kutaura ipo pano zvemunotiziva 1. So vana Moreboys vabva vabvunzwa kuti naibidwe unomboriwo nevanyarikani here kana mhuri chaiyo. Nhasi mandizorodzawo kundituka, language haina kunaka. Iye ndokupindura kati you are my brother, even if we fight, imi nesu we are family. Kaskuma streets you are supposed to stand Kaskuma streets you are supposed to stand with me, please my brother. So ari kutaura iye kuti ari kuda kuti album riflope, but manje Maitt akasarudzwa naMwari. It doesn't matter your fault, every person has faults, we are not perfect either. She's a star, nyangwe ukaienda kumwedzi nekudzoka, she is rising like a shooting star. We need to accept that. How can you wish someone negativity? It is not good, regardless of how much you resent them. My thoughts and opinion. Album launch haisi kuitirwa payadi pamai vako, dzikama iwewe. So manetizens came to Maitt support, vakabva vati bodo Penelope taneta newe haunga wish something, who's trying to make a good thing out of their life kuti zvavari kuronga zviflope. Who does that? Zvinhu zvacho zvinotorwadza. But anyway, as always, Maitt never said a word. Ndokupedza ipapo ndokuti tete Mildred, I'm very sorry I insulted you because of Maitt. Please, I'm begging for your forgiveness. So akuda kudzokerana natete Mildred, asi chinhu chiripo ndechekuti Maitt havana kumbotuma munhu kuti utuke tete Mildred. Ingopfekai apology jezi renyu musinganangi munhu, please. Vakatitukai mega, she is not involved. Kana nesu cat family hatikuzive, unoti bowa I'm a cat auntie, chino hatikude. So ndo responsible cat family vakati aiwa iwewe Penelope tinongokunzwawo hako mumastreets umu, but hatitokuzivi uye hatina basa newe, hatitokudi. You are not a member of the cat family. Sezvo Maitt vanga vataura paya vakati guys, kana mafunga kutukana nevanhu ivo havasi involved this time, havasi kutombospotewa any grudge nemunhu, munozvirwira nyaya yenyu kusvika mapedza. Apedza ipapo ndokuti Moreboys munetse, I want to also apologize to you my brother. I've learned the hard way to never ever fight hondo I don't know of. Zvinhu zvinofadza izvozvo kuti munhu haapologize, ndozvinoratidza maturity nekukura chaiko. Vamwe vari kuti haiwa inyaya yekuti wasungiswa ka, Mobi haatambi kukoti masamanisi anoswera hango kuperera. Ukuwo ndokuti naMadamboss, I'm sorry for my unspeakable behavior towards you and your family. Please find it in your heart to forgive me. So akumbira ruregerero. Penelope uyu kana atanga kutuka guys ka, nemi munotoona kuti apa kaipa. But Penelope ari kukumbira ruregerero kune vamwe achisiya zvakare vamwe. Thread yacho kana yangotangwa ngaitangwe ichisvika kumucheto. Isusu tiri kungoti kune vari kukumbira ruregerero, regererai sis Penelope, asi muchenjere kurohwa pepa tu.